Ndana maguma guma ya. Baba iwe ziri kure mawana murumbaro chinongo baba pakashata amana mukuzviona here zvimazimba mukuzviona here zvikuitika kubhodha izvi tumirai vamwe laikai musendere vamwe. Uri yeZimbabwe ndadzoka zvekare hazvina kumira zvakanaka ende yamakateerera kudai so panguva dzino ndiyo channel yenyu yemazuva ese Kulian TV patinokupai maupdates now nezvinhu zvakasiyana siyana zvinenge zvichiitika tinenge tichiona zvese kwese kwese ziso rinenge ringori kwese tichitarisa so kuti what exactly is going on. Amana zvinhu zvinomira mushe pabhodha riri kupisa. Vakaenda kufestival guys kana mune mari dzakasara chingotora mapepa munobvei muchatononoka kumabasa nenyaya yenharo. I know kuti tine vazhinji vekuti basa rinotozopera munowaziva mabhuwa kuti watononoka uri kubasa wauda kuzouya uchinoningirina wobatwa wombodhilewa 3 months chichichi zvinoona kuzonetsa mangwana guys. Now word in the street yatiri kutambira pana pari kunze South African authorities, specifically the Border Management Authority BMA and members of the South African National Defence Forces have arrested and intercepted thousands of Zimbabwean people attempting to enter South Africa without proper documents or visas. These operations were specifically active during the 2025 festive season and in January, and about 7,000 Zimbabwean nationals were amongst those arrested in a large holiday border crackdown alongside many others from different countries. Pakashata, to be very honest, because number yacho inogona kutorwa zvokuma 10,000 because pakabatwa vanhu vakati one day manumbers atorwa zvokuma 10,000 takutarisa takudoda mubatanzira nedzimwe nyika, but inini I don't care about why tikuzotaura kuti maZimbabweans maMozambicans chichi vanenge vachita sei ikoko. I don't care. Zvakakurisa zvakawandisa zvacho think isusu gatingodhila nevekwedu dzedu dzemudanga pakaipa guys. But there are certain things zvinoda kuti zvicorrectwa tisatanyenda kure sterek because they have to ask these questions. Why are so many people trying to enter South Africa illegally? This is something that they have to ask. Onai guys, I understand these people, they are the ones who are benefiting. No. Why? Because many Zimbabweans leave home seeking jobs or better economic opportunities in South Africa, where wages and employment prospects can be better than in Zimbabwe. But normally zvazo hadzinaonyanya but the thing now is kune vagarisa vari munyika yeSouth Africa zvekudaro. Saka mari yako kutongoti zoti wagara pamurungu wako yakwira yakuma 5,000 7,000 vamwe ndo kudrive matruck magonyeti emunyika yeSouth Africa. Saka zvinenge zviri nani pabarema wages like in Zimbabwe kuti utange unotsvaka basa from scratch. It's a big deal zvekudaro kuti unzoona graft ku Zimbabwe, but ku South Africa mabasa achitotobatika mukuzvibata. Then the other thing, nyaya yekuti upinda apa paborder apa iri kunyanya kunetsa ndeye kuti tikuziva kuti mavisas ari kudhura kuti uisiwe chidhindo chacho kwamastamp ayamana kuti unzi passport yako wabayirirwa stamp ka. It's a big deal zvekutodaro. Ndakatozviongorora ndakazviona nini. It's a big deal because ona uchada kuti wanopinda ipapo ukanoisirwa chidhindo chacho unosvika unopuwa tumazuva tushoma wapuwa tumazuva tushoma. Saka munhu anongoti yake it's better aisiye kana passport yacho iruku kana auda kuzodzokera anozongoitira skill for zongoita se kavara akatoenda pekano kuti opinda uzoda kunzi uzonorowa out yezonoita unongoziva the issue now. Ende vanhu vazhinji pane mapassports akawanda akatorwa aya muna December and a lot of people were criticizing, a lot of people were doing zvese zvese zvezimbabwe zvingoriwo zvimwe zvakungoningina zvimuforimbo, but the guy ainzi anga abatwa nawo anga ari muZimbabwe. Saka vanhu vane machallenges akawanda vakasangana nawo because nguva yacho festive season ndo nguva yekuti zvinhu zvauda unogadziriswa, but ivo pachavo they don't care. But one thing that I want them to know is that it's very easy for them to document all these people. That my processes are better. For example, let's say
osvika panhikirikini pavo papa. It's not like turikuwaudzira zvekuita because mazimba muda kuzvita makadzidzidza futi at the end of the day makuda kuzoendeko makuda kutranslata zvandikutaura makuti mamadivi madai so like zvakamboitwa nevamwe udo zvita vakadzidza vaive kuzotanga kumhanyisisa kumazetipu techizviziva. For example ngatiti pabhodha paive munhu osvika achinhikina obvunzwa kuti uri kuda mazuva makawanda sei, oti kana kuti ndiri kuda gore. Zvinogona kubatsira, but let me tell you kuti zvobatsira papi. Havachaite crisis yekuti tina vanhu vari undocumented because munhu wese anenge kuti but at least ndingaringorisi kangotora passport yangu ndongoisirwa gore. Kana ngopedzawo zvandiri kuita pagore rangu raba radhindwa apa ndozongoitawo mesi dzangu dzemunyati yangu. Ndokutaura kuti kuona munhu wese akukwanisa kuwana access yekunzi ari kupiwa gore noise yese iri kuitika inopera. Because vanenge vakuziva ndiani nani vari musystem. But vaisa ipapo vanozotaurirana kuti guys iri gore takushupawo vamwe vanhu imi vanogonawo kuitawo kungwavha vanozvitora mabhizinesi avo mabasa mamwe musanyanya kutorerana mabasa madiki ane vana vedu. But ivo vari kuti nyaya iri kutendererwa and I don't know imimi mitoziva kuti kune vamwe vane mukana vane access yekuenda kugara pasi nevanhu vacho panapa. But kuda specifically vanenge vari mazimba. These are the ideas inokwanisa kushanda pazvinhu izvozvo izvi. And the other thing that is happening there, tine border management authority yacho yekuborder ne-law enforcement varitaura kuti isusu zvatakuita manjeka takutoita step up zvinhu zvedu, takuda kushandisa madroni, takuda kunoita sei toisa main power inokwanisa kubatsira vanhu. Madroni zvagara vanazvo zvavo kudhara but panonetsa kubatwa kwavanhu. Imwe nyaya iri kuitika kwakutoita nhikiribhozi. Ona imagine ukubata vanhu 7,000 musvika munovavharira kunozara kuti vazoprocesswa kuti vazotanga kunzi vanonikirwa chichi zvinhu zvavo like zvavanongoita masystems avo. It's a big deal stereki zvekutodaro from kudhara. System yacho inenge yakutoremerwa handi mukuzviona zviri kuitika. So what am I saying here? Zvimwe zvese zvandiri kutaura izva zvina basa izvi gandichikudzai izvi zvine basa manje. Zvinhu zvine basa hama dzangu ndezvekuti tiri kuziva kuti zvinhu zviri kunetsa handiti. Patinosvika panguva yekuti for example kuZimbabwe kwakuitwa kana maelection kana machii, tofanira kutora serious zvinhu zvakaita seizvozvo. Tofanira kugara pasi totoonesana chaizvo kuti ngati iyi nyaya kwete kuti unongoti hai ndozongozvionera ndiri kwandoshandireni uchifunga pako wega. Tine zvinhu zvokuti tofanira kugara pasi togadzirisa isusu senyika especially kwedu because ona hausi upenyu guys wokuti unosvika wabva wanzi chero mazuva acho ukada kuti ekutenga unongochimbotambira mariko ekuti padiki kuti pum zvokwanisa those things zomeka sense kuna vanhu varikuita mabusiness aya because anongoziva kuti mari yacho anenge achiiwana. But ngataura kuti iwe unongochishanda kana uri security guard kana kuti uri garden boy urucheka uswa zvekutodaro zvekutorowa lawn mower zvechibaba chaizvo uchirowa kana garden service whatever zvauri kuita kana kuti uri kungwavha ndime kuti unenge uchingocheka miti here and there kana kuti uri birida unongohirwawo here and there vamwe madhaka boy uchiita zvese izvozvo. Unoiwana kupi mari yacho kuti padiki wakudzokera kuzvingirikeni kubhodha kuti unongwavha mazuva hazvishande hazvimeke sense. Zvinhu zvese izvo zviri kuitika isusu tofanira kumeka sure kuti pamwe pacho togara pasi totaura tomboona kuti isusu toita sei neyedu nyika first. Because vanhu ava kuti titi tingawana any solution guys vanotoda kutongokumbirwa kana muri vemunamato vechi you can do whatever you want kuti zvive better nhikirikini because kwavariwo vanenge vatsvaga mapromotions nhingi ari kushanda ndiye akazovagona even ma opposition politician muSouth Africa achingo the first thing that they start doing kuti anongotanga ngoti foreigners achingolonja political party pekutanga inomaketwa nekunzi foreigners. Samutaura vanhu vakadaro vanogonika sei. Anyways, muri Zimbabwe the message is very clear. Kubhodha kuri kupisa ndo nyaya ndanguva nayo kuti ndingokuonesai hazvina kutombojeka hazvina kutombomira mushe. Do something pamuri kufamba ana malaicha musazoti hey tikurairai basa why muri kubudisa zvinhu zvekuitika kubhodha hazvibatsire totora kutakura nevanhu munhu usvika usarira pabhodha iwo tokondinya nelife yako mhuri yako yodya yomwe munhu yotadza kuzodya no kana kuti zvingori bad market zvakangodhakwa kumunhu wese hazvizonakidzeka kuti munhu urwa 3 months kana kuti chiya chidilerwa time zvinhu hazvitomborina kumira mushe chingodzai vanhu
chokwadi munogara business murongorwa as usual chingodza yava chokwadi kuti vabereki torai mapepa torai mapassport zvapera zvekuningirikana izvi kuri kupisa kumvura kwacho kwazara makarwa ane nzara zvese izvozvo zviri kuitika handiti. So let's be very honest to each other, todzidza kuudzana chokwadi tichichiteerera tochinzwisisa chokwadi chacho kuti ichi chitori chokwadi chikutaurwa ichi tokwanisa kuchinja ndokuti zvinhu zviende kumberi, simple and straightforward. But ndisandaenda zvangu sandarowa pasi muri yeZimbabwe kune nyaya dzakawanda dzinenge dzichiitika, but ngatishandise mukana kuzivisa maZimbabweans vari muSouth Africa vanoda kuregisterwa makambani nekuvhurwa maFNB business account vasina mawork permits kana mastart permits, but vangori nemapassport iwo ari valid avari kupinda nyaya yacho ringonetsa vari kudhindanisana pabhodha iwo achiuya munyika. Munokwanisa kuregister makambani nekuvhurwa maFNB business account needucation research ndoega kambani inokwanisa kuzviita izvo. Saka kana muchida kubatsirwa torai nhamba dzamukoma Owen dziri kubuda paflyer idzo, nyatsai kuona nhamba idzo. Kana mune nhungo dzekunyora torai screenshot, kana muchionera pascreen pabig screen, yes, nyorai pasi nhamba idzodzo. Kana ngogara wakadzisave, because one day uchazodzida ende uchazonditenda one day like ipapa barangoti thank you kana mapedza kutora nhamba idzi.